Wakati hapa taona zitina shida hapa. Kutoka shoti Maria taona utapa ndikana kwa 2000 2500 sakateo shwadoti shadini shatawana mukati mbatu kana tawo tiseduka dosiona chini tudini ndikutema komborero anda wana wapandire notinga bakwa imba yangu sakateo shwandawana isi sinisi simwe kona sina kupanawo sili kona unachagwa isimwe siwejerwa pamsoro bakuti benefits ndikuti wandu weta tishwana pano ndonwa Say guys, when I said say guys for people yo tauya kuno atsaka zati bukure kwani mota yasara kuzasuko tauya tato drive about 5.8 kilometers kuya kuno saka apa mukona vanhu vari kuenda uko avo takwenda kune zvitina tasora ticha research because ndaona macomments evanhu vazhinji vachiti musaenda kuchitekete indai kupi kunonzi kuzumba indobva ndakabvunza vanhu ava kuti ne munoziva kunonzi kuzumba here because kuzumba kwacho nokukunzi kunowanga mabricks vanhu ndobva vati kuzumba inenge 20 kilometers vanhu ndopo vatozotanga nyatsa kugara pasi vachitsvaka kuti zvitina tingazviwana kupi pafonerwa vanhu vanosvika kuma10 kunouko ndokwatazodhiraivha kuti tiuye tione kuti tingazviwana kwati kwete saka for the meantime tikura kuti tane chiedza tazviwana nema30 edu iwayo taona 2.5 zvitina zvedu kureva kuti zvitina zvedu tikukumbirawo $75 hambozviona kuti tikwanise kuti sei kubhadhara zvitina zviinde panzvimbo basa ritotanga kutorwa mudenga ndo zviripo panapa saka handeti teve Madiko. Nandu kushandira corona kamozviona. Shandira corona, shandira totenda mwari tina bhirida nohwisisa tatotega tuenda yaone zvitina zvacho amozviona babaro aripo padiva alongside asi kuri sei hamusi kunemba kudzokera kumadhaka here kumadhaka vaganoona ndakamboningira zviri kunaaana mukutambe makasuwa wani mukusuwe haya bora ndakabvura ndakatobara after 10 minutes. After 10 minutes. Yeah. Sakani guys panapa. Yo first hondo yedu yatawana. Huku manje anozviona kuti zvinhu zviinde mberi sakani kunoku pane kuti chitekete takamirira izvozvo for the meantime kwatauya kuno kunonzi kwasvika tasvika kwajirika ndakasabhuku musina hama kwataona first oven yedu yezvitina zvingaite 2500 tira kuti kana zvikaida mangwana sona mangwana zvitakurwe zviende kwaTobias tange kutovaka imba yacho mangwana kana sona mangwana chaiye saka sabhuku musina hama nasina chai mukuru wasabhuku vamurunga vatigamisha zvakanaka tasina tazviwana saka tinotenda kuti tawana zvitina zvedu mwari vari bibhiri hovhoni ihuru siko mukanosviona hovhoni idoko muchaita sei chokuti zvitina zviri apa zvitina zvakaita hovhoni hombe saka ni foroma ihombe saka ndovari kuti mukanowana futi zvimwe zvakaita zvidoko zvichaita sei taurai nhau iripo ndeyekuti ndikawana zvidhina zvimwe zvakaita zvidoko zvidhina zvakaita zvidoko
ndinotanga kushandisa foroma hombe from foundation ndichisimuka nazo kusvika zvapera. Pandonowana different foroma ndoifurova futi ichibva pamusoro pezvidhina zvikuru asi inenge yakastepa. Kureva kuti kana takuzoita plasteri tinoita kamwe kadesign since panenge pane ka step. Because izvi zvinhu zvekuti yekera tikutsvaga kubatanidza zvokuti dai pane imwe hovho nyanga yakadai taitofara zvikaita na 4000 saka panapa iyo vakaforoma zviri 3000 kureva kuti kataa kuti isati takaundi kuti 3000 exactly tinobuda 2.5 apa. Saka isusu ndo $75 yedu iri panapa. Takuda kutotaura nemunhu wetransport kuti tazviwana panonzi paningi iwo kuchitisengerawo uchatiita mari hambozviona ekuti kuti mangwana pangu toita tipani taurai ava vamwe vari kokoko makakuwara sei kwemubhudhini taurai. Gumbo rakakuvara richifamba rakabva rangovhunika rakangorira richifamba. Zvitina takaforoma tisu varidzi vazvo zvishuwa asi takaforoma tichida kuvaka chechi yedu asi zvino ndikuda kwedrought taona kuti bheta titotengesa zvitina titenge zvinhu zvinobatika mumaoko kuti tigochengeta tozotarisa next year kana Mwari vatitendera. Taurewo baba mubudewo. Saka isusu tiona kuti zvitina zvedu izvi tanga tine chinangwa chekuti chechi yedu ifambe zvakanaka. Saka nekuda kwedrought taona kuti zvina tichengete iri mari tozongotenderedza tichizoona kuti gore rinouya tingakwanise kuzoivaka chechi yedu zvakanaka. Ndo mafungira tiri kuti tiri muno masabhuku musina hama. Monzi babani kumatashu ndonzi babani ometa kana kuti love more matashu. Taurewo baba. Ndini sabhuku musina hama. Chokwadi zveshuwa hovhoni ndiyo yamuri kuona iri papa. Yakachaiwa nevanawo vachichaira zvechechi kuti vabatsirike pakushanda. Saka pari zvino taona kuti gore rino harina kumira zvakanaka. Saka ticharongosimudzira mudhuri wogore rinouya tochaya zvimwe. Saka izvi taita kuti zvazvo zvitengwe zvazvo vabatsirikewo vari kutarisa zvitina zveshuwa zvitina vazowana munzvimbo muno. Tini sabhuku musina hama. Vati apa taona zvitina chidi apa zvekuti chinoti mari taona kuti apa ndingakwana 2500 saka tozviona kuti chatawanawo mukati mubato kudataura tichidi kutozviona zvinhu todini nekuti makomborero andawanawo pandiri nokuti ndavaka vaimba yangu saka ndozvandawana izvi zvinhu izvi chimwe chinokwana chirikwana kunatsvagwa chingwedzerwa pamusoro kuti venezvisi ndikutaura ndikuita ndozvana pano ndondiwa ienderere mberi kuti ienderere mberi kuti ipere nekuti kune kwezvona kuti ndione kuti ndiwe zvotowo ndi makomborero okwana zvandaitiwa izvi. Wabarwa uyadinzi taurai pamberi. Hanzi makatsamwene vanhu. Hai, indakafara ini ndofunga ini ndongozadzisawo zvataugwa zvagara zvataugwa. Zvitina zvachinetsa kuwana asi pawanikwa imwe hondo patoti yawanikwa imwe hondo hai tokumbiravo chibatsiravo vataura kuti Mwari ene angoramba aingobatsira kuti zvitina zviwanikwe kuti pavakwe imba. Hai ina ndangu zvakawanda zvandingataura ndatenda hangu. Oto Maswera se mashamari chains. Aiwa tinokutendai nerutsigiro rwenyu ramuri kuita. Dai Mwari varamba vachikuropafadzai, taramba tichipusha, isu tikutsigirawo nepedo takatiwo kuchikafu, vamwe vachimhanya nekumasimende nekuzvidhina. Aiwa tinokutendai maita basi. Pana zotaure. Pamusoro iyi tinopa kutenda zvikuru nerubatsiro rwamuri kuita muwadhi medu kusimudzira vanhu vanenge vachitambura saizvozvi asi tinopa kutenda kuti dai zvaramba zvakadero norubatsiro rwamuri kuita nerambai makadaro makashinga. Timi sabhuku ndinoitwa sabhuku murunga ndiri chairperson wamasabhuku echireya ward 1 ward 4. Masabhuku ari kuno kwakabatana ndiani mumwe wasata moda kutaura here sekuru chiuya uku ndisabhuku matashu zvamaita zvimagona chaizvo pane muchinda uyo magona singaiti saka damarama vakangodai so vatibetserawo vanhu vari muno niva vamukoma wangu vari apa davangozamawo semunhu akakuvarawo shuwawo vana betaka kuti vangashandava vanonga vanhu vakangogarawo. Amen.
saka guys I think ndizvozvo I can confirm kuti zuva ranhasi munonzwa kufara kuti birthday tanyatsa kuripedza mune zvakanaka tichishandira Mwari tichiita zvinhu zvose kuti zvinge zviri in good direction uye ndiri kufara kuti munhu nemunhu waakuziva paamire kuti ini ndiri kumira sezvizvi